Dear Zimbabweans, after listening to the speech by Commander of the Zimbabwean Army, General Gen Sanyatwe, and experiencing the silence from Zimbabwe's key opposition leaders after its release, I'm sorry to say I will never get involved myself in elections ever again until reforms are done. Mashoko hopo chimwana natara chiti aiwa handichafi ndakazvincluda mumazimbabwe elections noda kuti General Sanyatwe vatora mashoko atasinga expect kuti angabva kwavari achipere mushe muri Zimbabwe sambenda mashoko atakwana hopo chimwana kuti po subscribe or like tina on the bell icon. Hopo chimwana unoendera mberi achiti I will also not invest my time and money mobilizing youths to register to vote for elections whose outcomes are predetermined. Never again. What the general said is unconstitutional, but it is our live reality. Elections are rigged, and we don't have a strong opposition that can fight back. Mashoko atakapana pana hupo chimwana chiti aiwa tito waste mari yedu achiti andikambo waste mari yangu kana kuita a mobilization noti ndenjudza ma youth kuti aiwa vakomana handi tinovhota because our future is in our vote. Nokuda kwemashoko atakwa na General Sanyatwe vachiti aiwa my elections aya akarigiwa vachiti ZANU-PF nyamukaita sei inokuwina my elections. Muri yeZimbabwe chimotudza mafunguro ako makomendero ako unoti kudii move raro wana hupo chimwana chiti I will never invest any cent pamaZimbabwe elections unoti kudii naro pina mkomeni section medu tozoti vamwe vanoenda along naro vamwe vanenge vachita against pina mkomeni section medu sawa no subscribe kulike